Mukwasha yakataura hake kuti mukadzi anomuda arikomuda muno asi kana anomushungurudza. Inini ndinochengeta vana vake nguva zhinji. Imba yavari kugara ndeyangu. Vane 10 years vachigara mahara pasina kana senti. Ndichana Mukwasha anowana mari. Yato yachitaura mama tane mari yakati Mukwasha wenyata kuya uzobvisa. Amai regaendiuye kwa Tapiro dare chipiro Mukwasha wangu. Kuma ya mkuu ya redo. andinate zvako mazuva awanda kuda pfuma yangu inoyarini vaya kwamambo chitaurira mambo tsvaga asikana kwana madhetsi wakambombarisira ani vana vangani vachiri vese rona ukadzona ndo wakaenda uri mwana mudiki mupei list yake endei panze munyoya list mupe muna tipei kadzi munomuda kamudala unomuda chimubvisirai muzikano uronzi ndimani muda kuroora guva tambidze Mukwasha pai Mukwasha yatitambidze antu yanaruna mambo rusambo rwako uri mari rusambo kwachadyiwa chii hausitoriona mwana wangu panhau kava enobvisa pfuma pano o list yako enda kupe uchinja confusion gadzirisa ita yate zvandigadzirisei parusamba kwakaisa 150 ndofunga bva wazoenda vaisa 2.5 ipadenga kachipa chigadziswa i2.5 ikati 150 kasi mamamisa 150 makazobvunza vamwe vamazonogadzirira mamakangano kudzima chidzima imaimuusirisa kuti omara madzimai achengetedza yafana makarova madzimai aka ava ndanati zvada kuvaka mupana enda unozotudza kuti ubhadhari utanga kuenda kurini tanga ubvoipa utanga rini bhadhari utanga rini kuenda kwateza uchitesa palisti apo chibhadhara mari zvarini ative unoda kunyorwa pasi kuitira kuti time yacho ikanga yapfuura toona matevere apa une 15 years 2 months anzava 2 months ingomisirai end of April kwachena ndizvozvo kasazvirota pauende unoenda kana waiwana nokuzinwe isi end of April asi apa nza uregedza kuenda nepfuma yavo wawainaniwe nogara uyu chitopa end of April ndinosaina bepa rako nditore unza kaka nopfuma hauna kana wani mombe kumai ndautsigunurwa kana unotsvaka mari pia nangotsigunurwa mukadzi wako uri mudere taura navo kababa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asa mdoto bude ndaona mambega kwa chilodwa kumoto.
Ko Christmas yasvika ikaya sikana gore rese tiri pano todyira futi Christmas pano. Ingazvanyasikana. Ini ndakatokukone munin'ina wangu. Zvinondashayika nakusira Pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC security. Ndiwari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera Pamba pako unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga isana mai mumu tingazoiwa nepi mari yekuvabhadhara. ZC security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Zvekutoti kuti wabata izvozvizvi aiwa mitengo yawo yakanakisa kani yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Hama peshe uchiri pano? Ndichiri pano tandadona. Gitara negitara here naiba peshe. Unoziva Pamba panapa tikusiya paine ZC security. Kana uchisiya pano paine ZC security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasunungudzwa Pamba pari right. Wapowa saru upwere na gadi. Hapana kana problem boss wanakidza this Christmas. Alright. Saka ndinenge ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Nei baba peshe. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Aiwa, iwe umbira kushi chairo. Iwe. Chasabu. Iwe. Izwaro kwangu manje. Wesa ndi marizo. Ndo zvanofanira kuita. Atokura mndaraunda. Maoko acharira. Kwa uzira baba. Kuwa uzira. Mune nyaya yake. Arikurowa. Vema munzira ipapo. Kana achirowa vema mutaura kuti ndakubatira mwana unozvikonzera. Taurisai mukuru. Ngasatota madrugs. Anai. Asa hadi. Awawa. Chigara kushama. Garap. Iyo. Chigara papeji. Luis. Mukorokoza. Ya, pana ndikambomuona. Mukadzi wako unomuda. Unorovereka mukadzi kana zvimwe. Haumurovi. Unongomunyima mari yawashanda yakawanda iyo. Matini mukuru nyaya azidzima muri kuti. Skoro. Saka uchaita senemi. Mukadzi mati chii isati gona kutongera ine but kana auya kwatiri tinongopinda pakati penyu. Hamzi maito mpaka pfuma tikuida. Hano ndendo mwezi wa April ati pakati amai. Ndazoona. Basa rangu ndokuona. Ndazoona zvese saini dzisaitwe papo ndazoona. Pane mutaura achataura mai mai saka sindazoona zvezvamaita. Ndazoona. Kasi anyway mutaura pane mutaura da kutaura. Ndiani? Dimeri. Amai mwana ndopo mukana. Ndizvise maproblems anowanika. Kana pane abuse fine. But ndazoona ndima murambira. Musikana ava ivi ndimatoramba mukati mwamutasiro mukati. Taura izvi. Mukwasha yakataura hake kuti mukadzi anomuda. Arikomuda muno asi kana anomushungurudza. Inini ndinochengeta vana vake nguva zhinji. Imba yavari kugara ndeyavo. Vane 10 years vachigara mahara pasina kana senti. Chana mukwasha anowana mari. Yato yachitaura mama tane mari yakati. Mukwasha wenyata kuya uzobvisa. Amai, rega ndiuye kwamuri. Mune dambudziko. Sei ndiri kuti mune dambudziko? Muri kutopa urema kuvanhu. Kuvaitira upenyu hwakapfava zvavo. Zvinoremadza vana izvozvo.
inoita semone zvaakuita mwana wenyu wacho akumubata nekunze kwemaoko iyoyo spoon feed yamuri kuita iyoyo kuda kuti ngaashande aziite zvinhu zvani handiti muri kuti imba yedu kuiye haadoni mukadzi wake kuti imba yedu ngavashande vanha makavarera murerere iwoyo tase akakujungai muziso mangwana munochema mbunzo wangu ndokuti kana matora mwana wenyu ndizvo arumba kwenyu kasarugara uyu arikugara kupi akasara pai saka pakuda mukadzi wako pari maissues chenemutaurarugara kupi chenemutaura nate zvoravako ishu yakwirwa dare ndepfumandi hapasina kwachaendera mberi chinonosaina wende kumba akanotera wai dare ebasi yechi anzaye vainyudza mari handi mukuona kuti isusu munenge muchida kuti sei chifundza mune mufundza pamuda kugonera vanhu but ndimi mutokonzeresa munyonga iyi manje makomborerwa munofanira kutanga matarisa kuti uye munhu pandakumbeza mari yangu apa ndikuisa pane munhu akaita sei manje shamwari kungoisa chete mari nyaya yawatauraka yakazvimirira waziwa iyoyo nyaya yakazvimirira avatezvara naamai vaya kuti yapfuma iyoyo kuonesana kwakaita nemukwasha achitinga gold yakazvimirira ngachiendake chiendai andiwazingandara chiendako itezvaiwe unoyane zvamuchaita kumberi zvokutaurira nemutaurira ambuya wakana wachida mari avanoita samunhu wokwirira mukwasha wavo mouya moinzasana mambo mopuwa mari